pamusoro ndofunga kuitira kuti ndisakangana ndandakaita zvokungonyora kuitira kuti ndisapedzera zvekare dare nguva. Chinhu chekutanga chandinotaura kudare ndechekuti Rezo Chimbwanda akatora mwana wangu akamuita mukadzi akagara naye pamba pavo nekufamba kwenguva amupa pamuviri achibva amudzinga. Chakazondipa kutsamwa ndechekuti pakatora 2 months ndichifungidzira kuti kuda vachatevera pamba totaurirana sezvo kumashure takambenge tataurirana. Papera 2 months asina kuuya kuzotevera kutaura neni. Rezo Chimbwanda akanditsamwisa zvadero. Rezo Chimbwanda haana kuendesa mwana wangu kuchipatara sezvo ari iye akanga amupa pamuviri. Ndaitarisira kuti kuda ndichaona achiendesa mwana wangu kuchipatara. Saka makosi ese akaitwa neni yeti ndisirini ndakamitisa mwana wangu. Ndo chechi 2 chandinoda kubatsirwa nacho. Chechi number 3, mwana akasvika pakuzvara hapana chakauya chekuchengeta mwana wavo ari mumusha mangu. Chechi number 4, Edward Chimbwanda akashandisa mwana wangu kurima fodya pamba pake vachimuchengeta. Zvinova zvakandirwadza kuti vakachengeta mwana wangu pamba pavo kuti vangozomuitisa pamuviri bedzi pasina chaakawana kokumudzinga. Epanoyi ndine makosi andakazoita emari dzandakashandisa pakuenda kuchipatara mwana wangu ane pamuviri. Wongo wangu ichokwadi mwana wangu ndakatora ndakatora mwana wachimba asi zvekuti ndakadzinga mwana wawo handina kumudzinga. Iwo ndiwo wakatonditi mwana wangu hamusi kuchengeta mwana wangu zvakanaka chimbondipai kuno mwana wangu ndekubva ndawapa. Asi muromo wakandibvunza ndinokwanisa kuya kuzoona mwana wako mukadzi wako nemhuri yako ari kuno. Ndakati hongu ndokwanisa kuya kuzomuona. Zvakanzonizvo alright chimusiya pano. Ndekubva ndamusiya kudaro pandaenda hangu kubasa. Ndandiri kubasa zvinhu zvimweni hanzadzi yawa yakabva yauya kumba ndokubva yapisa imba. Akauya kumba mwana wanda waisa ukuva iyo wanditi unokwanisa kuzodzwa uchiya kuzoona mwana wako kuno. Ndati hongu ndokwanisa. Hanzadzi yamukadzi wangu yakabva yauya kumba ndokubva yapisa imba. Ini ndobva ndafonera ndokubasa kunzi tsana wako kuno wapisa imba uya kuno. Ndakati alright ndokubva ndauya kupamba paye chokwadi ndakaona pamba patsva imba yakatsva asi muromo akasiya tara tsana wangu akasiya tara umu ndomairara hanzadzi yangu nemuromo wayo ndoma ndakutopisa inini bosi ndomakaipuwa hanzadzi yangu mimba saka ndakusiyana pisa imba iyi bosi asi munhu handituma ndibaba. Zvakanzi alright ngatibudisa zvinhu zvirimo pisa ako papana wakadzi chete ndokubva apisa. Apisa kudaro ini ndafunzira kubva ndauya kudaro handina kutora 2 days ndiri pamba. Akabva adzoka futi asvika kudaro pamba akasvika kashedza akati Machimbwana ini ndakatomunzwa Machimbwana ndokubva wadaira. Zvakanzi zvakanzi kudai titaurirana. Zvakanzi titaurana panyaya zvakanzi nyaya yekupisa kana kaita imba. Machimbwana nguva yakabuda wachingoti musoro ndokubva watema pane demo tsano wayo zvireva kuti iye hanzadzi yemukadzi wangu ndokubva yawatema musoro ndemo. Machimbwana wayo ndokutiza vachiridza mhere nokonga ndakarara kuwe. Zvimweni ndobva wavharira baba wayo mumba tsano wayo ndobva watanga kurova baba hanzadzi yemukadzi yenge neti mweya yenge inayo ndokubva yatanga kurova baba
ndokuwarwa ndikuwakwadza baba ndokusonya 12 masichi musoro mama wangu ane 21 kuwa kwakaita demo ndokubva waendesana kumatare kwakwakaita inini sabheziku vari mhosva pamusengi amusengi akabva wandisungisa inini ndokubva ndagara mujeri more ndagara 3 months ndiri mujeri vachinditaura kuti ndarora underage ndachinzi ndarora underage kudaro ndagara 3 months ndiri mujeri vandaita 3 months ndiri community service izvo vari kutaura kuti ndaikwanisa kuzotenga puripasheni ndairitenga ndiri papi ini ndenga ndiri kujeri wandisungisa kuti warora underage asi ini underage yawa ndangwe ndaiwandisungisa musi wandakatora underage yawo ndaiti zviri nayo manje ini ndaenda kutozivana nawo vachiondiziva kuti uyu mukwasha wavo ini mukadzi wangu isusu kazhinji patinoita nyaya dzikaita macriminal cases mukati menyaya dzedu dzecustomary law hatizvisanganisi handiti ndizvo kutemwa kwemunhu dzicriminal inoenda kwamagistrate ndofunga makaendesana kwamagistrate ikoko kupisa imba iri both criminal nekwamambo munhu atenderi kupisa chiedza chekupisa musha mudunhu mamambo anoripiswa handiti makwavo saka isusu kazhinji tinoda kazhinji kushanda nenyaya inenge yamhanharwa mudare ndokuti tisarasike handiti dzinenge dzichiberekwa nenyaya inenge yamhanharwa mudare mubvunzo wauri kubvunza semukwasha kuti ndakazotadza kunge ndichiita zvimwe zvese nokuti ndaita sungwa ndiri kujeri handina pandaizviitira handiti but zvakaitwa manje iwe uri kujeri ikoko zvakadii zvakaitwa underage haitonyengwa kana wakaita 3 months it means yakanga isiri underage dai yakanga iri underage ungadai uri ikona nhasi kujeri 9-10 years uri ikoko handiti mapoa saka zvimwe zvese zvekutadzirana kunenge kuripo kana vanhu mawirirana sewe mukwasha baba vako varipo nhasi vatezvara varipo nemwana wavo wauri kuti ndinoda mukadzi wangu chiri chokwadi chekuti vanhu unoda mudzimai wako kurudziro yedu inenge iri yekuti vanhu vanenge varoorerana hakuna kuita kunge muri vana sekuru nevazukuru kana kuita mashamwari masahwira handiti mapowana panofanirwa kuve neukama hwekuti vanhu vavaka ukama veuku vekwachimbwanda nevekwamusengi vabatanidzwa nevana vavakabereka musikana nemukomana handiti munhu ukabereka mwana mukomana wabereka mwana musikana ukabereka musikana wabereka mukomana ndo zvinenge zvavepo ipapo zvatei tichitarisira kuti kuchivanhu ndotsika dzedu handiti mapowana kwete zvekupindirana muchibatana nyama kurwisana kutemana nekuita sei sei hapana ushamwari unozovepo kana kuti kutorerana vana kurodzerana kuve neumwe anenge ada kutyisa vamwe pautu hwenyu vana 7 na7 vanodya mundiro imwe chete tsano natsano vanodya mundiro 1 tete nemuroora vanodya mundiro 1 ndo zvatoichitarisira kuti ukama hwavakwa saka tiri kuenda vamusengi pamuri kutaura nyaya dzedu mukwasha ari kuti ndinoda mudzimai wangu imi muri kuti chii nemudzimai wemunhu wamugere naye musha menyu zvakaitika zvakatoitika ka toda kuenda pakunovaka ukama inini handitauri zvandakataura ndisiri mudare ndotaura ndiri muno mudare kuti handingakwanisi kurambanisa vanhu vakadana handizvikwanisa chandinokwanisa ndechekuti ngavarege kundipa inini mutoro wekuchengeta mhuri dzavo dzavanenge vatora ndivo vachimbwanda nyaya tiri kutaura iri kutaurwa nemukomana paya pandaitaura paari kutaura apa imi hamai pakwanisa
kuti muti muroora ndinomuda. Zvaida kutotaurwa nemwana mukombo wenyu kuti mudzimai wangu ndinodii, ndinomuda. So that kana taakutaura nyaya iyi mangwana tichiti wakati chii kudai, handiti imi muchimubvunza zvekare kuti wakati chii kudai, zvawakutadza kugarisana nemwana wevanhu, handiti mapowana. Vanhurume havabatirire pane chakaipa chinenge chaitika, vanoti tazvidii, tazvioni, ngatichiendai mberi tione kuti zvinhu zvinenge zvakamira sei. Handiti ndizvo? Zvingani muupenyu zvatakasangana nazvo, zvakawanda zvinochemedza, zvinofadza nezvinei nei, handiti. But upenyu tinongoti chawasangana nacho chaitika. Ndiri kudzoka kwamuri vachimbwanda kuti mazvinzwa here zvekutaurwa nemwana wenyu. Pamusoro imambo, regai ndiwedzere kutaura ndichiti pano zvikunibata-bata zvakanyanya chaizvo pamusoro pamusengo. Muroora wangu akasungunuka wanatu. Pano paChegutu hospital. Wana wapenyu, wana washakashai. Ndokuenda kuwedza mwana iye ari wani. Kana kuti audze mwana wangu kuti kuno kwaitika tsaona kuno. Kana kuti audze inini kuenda kuwiga. Wana wari kunditi nhasi uno wari kunditemera inini. Wari kuti wazukuru wangu akawiga ega musi. Vakafa here vana vesa? Wani wacho. Wani ndiye mpenyu. Munoona vanhu kana muchiita hondo, handiti vanhu mukauya pekuti madzokedzana, handiti ndopatinotsiurana. Severe ndinovimba tichararama zvakanaka mukurarama kwedu, because chakaipa takachiona kumashure, taakutarisira kuti tigadzirise panenge pakadii, pakapotseka, handiti. Vana ava mwana akanovigwa here kumakuva kana kuti akapiswa kana kuti akaitwa sei? Zvakuda iye kuti ataure. Zvakafamba sei? Tinotenda mwana uyu akaita zvokupiswa, asi zvavari kutaura severe vangu ndezvokunyepa kuti handina kufona. Ndakafonera munin'ina wavo anonzi Decent Chimbwanda, ndiye munhu wandaitokwanisa kukomuniketa naye panguva iyoyo. Nekuti ivo pachezvavo vanga vasingadayire foni yangu. Saka ndafonera anonzi Decent Chimbwanda, akati iye Bezero Chimbwanda achauya. Bezero Chimbwanda haana kuuya kusvikira vechipatara vapa decision yavo. Vakati mwana ane right yekunopiswa naamai vake kubvira ava vakabata mwana. Icho kwani? Ndo vakanopisa mwana wavo. Icho kwani? Kutenda. Izvozvo isusu tiri kuti kana chiri chinyunyuto hachisiricho chinopaza ukama hwevanhu, but vanhu vanoudzana zvenyunyuto, vanokumbira ruregerero vokumbira ruregerero, vanhu voregererana, vanhu torarama tichienda mberi, kwete kuramba takabatirira pane zvinhu zvakadii, zvakashata bedzi. Vachimbwanda, ndiri kunzwa nyaya yamuri kutaura kuchivanhu haiko, hakuna munhu anoviga mwana wemukwasha asipo. Hakuna zvekare munhu anonopisa mwana wemukwasha asipo. But situation now ndiyo inokonzera kuti zvinhu zvakadaro zvizodii, zvizoitika. Anozopedzesera kana kwedu kuchivanhu zviriko, kana mai vakabereka mwana mumusha, handiti ngatiti mwana uyo akura, imi vekwaChimbwanda hamuna kuzodzoka mamusengi, handiti mwana uyo kana afa anotema rupawo rwokuti mwana avigwe uyu havasi vamusenga, ndimai vakabereka mwana iyeye vanotema rupawo rwomwana wavo, mwana wodii, wovigwa. Munhu anozonosaina mapepa ekuti mwana apiswe, mukadzi anosaina mapepa. Ipapo zvinhu hazvina kufamba zvakanaka nekuda kwesituation yamakanga muri kurarama mairi, yatinoda kutraya kugadzirisa pano kuti mukomana uyu kana ati anoda mudzimai wake, handiti
imimi sevabereki kurai mugogona kutungamirira mwanakomana wenyuyo nemwanasikana nemuzukuru avepo. Handiti mapona torarama tichienda mberi. Yendei kumukadzi wacho anoda here murume wacho. Tina zvatiri kunzwa. Ndati nini papa ndikwanisa kuvapindura kuti nomukwanisa kuenda papa bose kubuja paka mandakadzinga pamba pavarana kutera dzakane kunyemba. Saka ukuthi chii pameso pababa wako? Toda kuti ataura ndikubvunza iyewe. Tikuda kuzwa zvaari kuti chii. Nokuti imba inovakwa nevanhu 2, mukadzi nemurume. Ikawana umwe asingaide pautu hwavo, hapana zvatiri kutaura. Tinoda kuti tisvike pekuti kana imba isipo toisa makosta. Mukuwasha obhadhara makosti ake ozwa kuti ndizokwa museki ndapedzana nei nazvo. Kana mukadzi achida kuenda kumurume wake, vamusengi woisa listi kumukuwasha wako. Mukuwasha oroora tichiteedza tsika dzedu kuti tinoroora tichiita sei pachivanhu. Handiti ndizvo? Ari kuti chii vamusengi mwana wenyu mubvunzei dare apindure dare tione kuita basa nedare tipedze nyaya yenyu. Kana ati haadi murume otaurira dare kuti zvekuti ndichadzokera kweini kwete. Ndina zvandiri kunzwa. Kudzokera uchada. Saka udza baba wako. Nokuti mune musina kuvaudza. Dai makavaudza vasingataure matauriro avo vanga vachiita vanenge vachiti kudzokera uchadi nemhaka uri wakasarudza wega murume wako. Ndipindure dare richizvinza. Kutenga preparation kunga kukonzesa kuti usadzokera kumurume here. Ko kana akati ndinoripa kuti pawakanikiringwa pawakadzingwa handina kutevera akati ndinoripa ndinokubhadhara iwe unoti chii? Timbwani kwanzi pandakadzingwa kana kuti akadzingwa nani kwaikodzingwa nemunhu asiri murume wake akadzingwa nani mumusha. Ndini mukwanisa kumubvunza achipindura inini kuti vakadzingwa akamudzinga ndiani. Aikwanisa kundipindura kuti akamudzinga ndiani. Ndivana baba namama. Ari kutaura izvi ndiri kuzvinzwa mukonzo risina kuti hauna kutaura. Ari kuti ndibaba namama inika ndini ndakatoenda kumba kwawoka akatotakura zvake ndichimuona kuti munhu ari kuendawo nerisipoka dane risipoka manje zvakati kandichiona haana munhu akamudzinga bozi pamanda vaindiripo iri. Uri kunzwa zvaari kutaura? Ari kuti ndibaba namama but pakaenda nendiripo. Wakanga uripo but achinziibva pano. Asi ndime ndakabva kubasa ndakatomusvikira wega atorongedza bhegi rembasha adzingwa aiwa haana kwanisa kundiudza ini kuti hanzi ndadzingwa. Akati chii? Handiti ndiri murume wake arazonditaurira kuti ndadzingwa. Akati chii? Akanditaurira hanzi napo pandiranzi ndiye kuno. Asi nababa vanhu wake pamusoro imamo mukwasha taura zvinhu zvechokwadi. Ndinovimba iweyo nhasi hauna kupuwa bhaibheri sezvinoitwa vanhu. Sometimes ndiwe unodero uchitotirwisanisana nababa wako nekuti iwewe unototi baba wako vari Roma kana ukauya kwandiri anoti baba naamai ndiwo vari kubata mwana uyu rafu nechikonzero chekuti mai varipo havasi vake. Baba vangu futi vari very rafu kana inini chaichai vanotondibata rafu ani muri kunyazonzisa but nhasi muno maroda kunyebezera kungwara zvokuti baba vake ava vanoti dzimwe nhambo iye ndiye anototivenganisa. Handitika saka ini zvandanga ndichida kukubatsirai kuti tizoramba tisingadzoke mumatare. Handiti ndanga ndichida vachimhanda baba paya pataitakamirira pandairamba kuti hamugare pamberi pedare vachimhanda because
pane mhinduro dzimwe dzatinenge tichida kuti dzipindurwe nemwana wenyu dzisingapindurwe nemi. Ndo paanga chipindura kuti mukadzi wangu ndinomuda. Mukadzi tomubvunza akati inini ikoko ndidzokere nekuda kwezvikonzero zvekuti pandaidzingwa murume haana mbobvira akatevera mukadzi wake. Handini wakwa inyaya yakanaka yekutaurwa nemukadzi uyu, nokuti kana murume wangu achindida ka nyange ndikadzi ndadzingwa zvinengei handingatadze kusvika kuti ndimutini zvakamira sei, uri kunzwa sei, zvakadii semunhu zvichida anga asati ane mwana. Handini mapaona vanenge vachitaurirana vari vega vachidini dini. Inini iye zvino ndoda kuti munditaurire kuti ndepapi patiri munyaya yenyu. Junior Chimbwanda, uri kuda here mukadzi wako? Tora mukadzi wako uende naye kupi? Tora mudzimai wako uende naye kupi? Kumba. Chandaikumbira kuna vaChimbwanda chave chigondora chave chimombe. Handiti mapaona hapana pamungararame muchibikira gondora sadza iye ane mukadzi wake, mupei paanogara. Handitika mokuti gara apa mwanangu wakura mapango ayo zvidhina izvo vaka mushawani wako ugare nemukadzi zvakanaka. Kana mukadzi wako aningirira anopota achiwe nemuzukuru wangu ndichiuya kuzomuona, kana kuti pandire ndinoenda ndichiona chii ndichipota ndichiuya ndichikuonai. Pamusoro mbamo ashokwa mukutaura vanhu chose chibhanditi nechiwanhu zvakasiyana zvokutaurika munhu. Ndoda inini naMusenge, ini ndakaita chirume, ini nahadzimai wangu naiyeyo nomuroora wangu tichiri pamba. Musenge ati winga usiku kuti mukushungudza mwana wangu, asi ndakaenda kumba kwake paMusenge. Pamusenge pai pamba kwaya mani pai ndave nemhuri yangu yese. Toda kuti tinzwisisane kuti ndopapi patiri kukanganisa inini. Musenge zvizhinji ndakamutsanangudzira akatotendera akatobvumira achibvumira ari pamba pake ndiri pamba pake. Ari washuwa Chimbwanda makuwa ndechimodzoro wamwe ndakati waMusenge izvi pamhuri iyi yaroora naye inini handipo. Pamhuri iyi yaroora naye hatitombotsvaga sadombo kana kutsvaga sabhu pamwana andakabereka inini. Tiri tu tokurira brinwa noto kana kuti newana hazviiti, hazvina kutova mazuva mamwe. Handizoti mhepo ina Musenge emhepurudzi uya kopisa mushonga, asi tatobvumirana zvakanaka nawo. Manzwa here zvandataura. Munhu akapisa musha akasungwa here? Achiri panze. Munhu haana kupisa musha zvokuti munoita kufungidzira ka? Kutoziva kutoona kuti uyu. Saka munhu iyeye kana asina kusungwa modzoka kuno ndomusungisa ino. Zvakanaka imamo. Hakuna munhu anopara mhosva yakadaro anosiyiwa muenvironment achirarama achiita madiro akadaro. Mudunhu mangu. Handiti mapaona. Saka ndatini vanhu tinoita kuti tiregererane. Inhau yeukama hwatei tichitarisira kuti kana takatadzirana zvichikonzerwa maybe nezvimwe zvinenge zvakonzeresa. But kana tiri vanhu vekuti tatitora kuvaka ukama hwekutorerana vana nekuroorerana, handiti vanhu vanoregererana. Varegererana vanhu totarisa mberi kuti munhu ari roho ndiani, rina manyanga ari putirwe vaChimbwanda. Handiti mapanzwisisa. Rina manyanga ari putirwe nyange zveita sei. Munhu ari normal njere dzinoshanda auye pamba pemunhu wobatidza imba kupisa imba fair simba racho iro rangave mashura muno munhu mangu. Hakuna munhu angararame mararamiro iwayo. Handiti mapaona. VaMusenge havangatume mwana wavo kuti enda unopisira musha. Enda unopisa musha. Ayo akatuma. Akatuma. Sei. Waizvinzwa here Chimbwanda? Wakatuma. Inzwa zvandotaura ini. Waizvinzwa here? Waivapo here? Mira inzwa. Takati musi taenda ndarakurombedza kuno Musiki. Wamurombedzi iwayo. Ini kwadoma newe sikakuziva. Nyaya yedu isi yanga iri kwadoma.
ndo vachinzi na murombedzi chimwana ukada unogwiziwa ndakati ini bado mani kanigwiziwa sezvo ndakakurira kwamuri anza uya ndikuperekedza musenga akati gaririro pano pachigwa kutsukisira mudhara kuda kubaya mudhara murombedzi inobaya nyaya takatovhura dhoketi takatotonga muchego kuti uya akatobvisa 50 fine musenga pakota saka ndosaka ndiri kuti munyaya mwana wake arimo ini pakasungisa mwana wangu andokupindira nezvazvino ndakati awa ndate zvawaka tedzera zvoda ati zvavani wako ndokuti ndosarudzo dzako kana makamubvunza ndokutaura kuti zvomwana wangu andipindi ndate zvawako shamwana ndira ndate zvawako asi ate zvawako kuti wauya kuzopisa musha wangu inini ndaramba ndosati kuti musenga arimo nokuti umbondi nawo ndakagota mwana right papakabva nyaya dzese dzakaitika chokwadi mwana akazviona here kuti zvese izvi zvaitika wangu mwana akazviona muri kumunzwa here zvari kutaura mudari izvo isarudzo dzake dzakanaka chose ngati muri kuzvinzwa yemen saka ndiri kuda inini pekuti tishande nyaya handitika tikasawana pekuti tabva mudare zvatasunga ndezvipi handiti hatina kupedza nyaya chinenge chasara kana tasunga kuti uyo ati anoda mudzimai wake handiti votorana voenda vovaka musha wavo kana vavaka musha wavo chinouya mangwana tichatei tichiti wakati unoda mudzimai wake handiti imimi pasave neruvengo rwokuti mwana wavo anoda mwana wangu kati baba vachona havadi handi munopanzwisa chave chigondora chave chimombo chikasafura chinofa nenzara handiti mapanzwa saka ndikuda kuti tibude mudare tichiti ari kutaura mwana wenyu kuti ndinoda mudzimai wangu zvaanoda mudzimai wake isusu sedare hativarambidzi kudanana mukadzi ari kutaura zvisoro zvake pamurume wake pandakadzingwa mumusha menyu hauna kutitevera handiti wapana ndopatiri kuti wazvinzwa here kuti ati akandiripa ndinouya ndinoenda kumba kwangu ipapo mambo ndikupanzwa asi iye aiti ndinomutevera sei ini ndakabva ndasunga saka wakadzoka wakasungwa ukadzoka ndakadzoka iko kuya kwawakasungwa kuya nyaya dzese dzekusungwa iwe wakanga uisungwa nenhau yei yainzi underage kwetoti yainzi underage hati wapanzwisisa kwetoti yainzi yaitori underage handiti haichinje saka kana wakasungwa ukadzoka munhu unenge wapikira mhosva dzako handiti muri magamba iwewe nemukadzi wako kuti zvingadai muchitodada tinini chagara newe mpakara mukufa toparadzaniswa nerufu ndakakuendera kujere iwe handiti ndizvo ndakakupikira zvisinei neperiodi yawakapika but chatinotarisa ndechekuti wakanhikiriwa wakawanikwa uine mhosva pamusoro penyaya yacho yaitaurwa nezvayo handiti saka haisi nyaya yekupomerana kuti wakapomerwa ichi wakazodini ichi izvozvo zvakatodarika iwe kana uda mukadzi wako wotora mukadzi wako wochengeta mwana nemudzimai wako muri pai muri pamwe chete zvinoitika rini izvozvo muri kuti zvinoitika rini kuti tizotora mukadzi arega ndimboona kupera muna December ndimboona wakamuna December chimwe chinhu chandoda kukubatsira handidi kuti uzodemba kuti asi dai ndakangoziva paya ndakadai handitopwa kudare kana uchiuya kudare pfungwa dzenyu dzeudiki kana kuti pfungwa dzenyu dzamunoti kana mukagara munenge muchiudzana zvamunenge muchiudzana paushamwari hwenyu kana kuti pamazera enyu kuno kana wauya ndekokutouya uchitaura nedare
uchitaura exactly zvaunenge uchifunga kuita zviri zvekuchokwadi. Vanhu ava vakava nyatsa kuvateerera mama inokwa kuchinzi munoona zviri kumashure andika hamuzvioni zvinoda inini ndizvitaura kuti kubva apa akatora mwana wangu igore rapera muna November, akatoroora mwana wangu muna November, zvingatotendera ndikatoudza sabhuku ndocho chekutanga. Chechi2 kubva November wese iye kusvikira nhasi date ndiyani ndi November akanga akasungwa here besa ataura zve 3 months. Saka imi makazvitarisa vedare munoti inini ndingati abenzi here rekuti ndingazouya kuzogara muno mudare ndichimhangarira vanhu vasina mhosva. Zviri pachena kuti ivo izvo zvari kutaura zvemuhameno kumberi kuna December ndo zvavaindiita vanhu ava. Ndofunga paunder age ndikati ndakatovasungisa at first because that advice ndaipiwa nevanhu ende ndandinayo nekuti ndakaenda kuchikoro. But ndakafunga ndikati maneighbors vavakidzana handingavasungisi, tinogara pasi totaurirana zvataurwa naChimbwanda achiti ndakaenda kupamba pamusenga anangouya ega, ndakatoita kusvika pamba pake Chimbwanda tisvikewo vaChimbwanda. Nyaya yekuti usiku zvechokwadi ndakasvika usiku nekuti ndo time yandaibva kubasa kuma7:30 ndikataurirana navaChimbwanda ndichifungidzira kuti otherwise ndiri kuita zvinhu zvakanaka. VaChimbwanda ngatigare pasi tisu varidzi vevana, vana zvavari kuita hazviisizvo kuti iwo wotora mwana wangu usati wamubhadhara, mwana wangu ane achitoonekwa neni tichitopesana tichiita sei. Ndikati hazvisi, ndo chinhu chekutanga ungati wakabvisawo something. Kukuregererai ndakakuregererai varume nemwoyo unotoda ndichitoti chero iye mukwasha uyo ari kutaura kuti zvese zvaari kutaura izvi. Ndakatosvika futi ndikachema kuna Pipi ndikati budisai mukwasha wangu nezvikonzero, ndikatonzi iwo tokusunga. Ndikati zvikonzero zvamunondisungira ndezvekuti muri kuti uri kuda kurodza mwana under age. Ndikati but hazvisiri izvo, mwana wangu ane nhumbu. Nhumbu iyi yakatoonekwa nadhokota ikanzi ine matwins. Matwins acho ari mu-under age ende ndiri kubuda mari. Mukwasha uyu ndachida kuti aite zvokuona ega mhuri yake. Vakamubudisa uyu vakamuti iko zvototakuta vakati hanzi tosunga iweyo baba ndo chinhu chekutanga. Ndikati hamungandisunga zvenyu but ndiri kutaura chokwadi ndakazvimiririra. Zvikanzi aiwa saka toita sei tomuregerera asi haangangoregedzwi ngatichimupai community service. Ndo vakapuwa community service. But chifungai zvinhu zvaari kuita zve3 months negore kungwara nhema vese nababa vake vari kufurirana ende pavari kuti ini ndakatuma mwana wangu aiwaze ndiye ndandiri kuHarare pakapiswa imba. Pamusoro imama chandanga ndichida handisi kuda kutonga nyaya yevabereki, handiti ndizvo. Ndanga ndichifunga kuti nyaya yevabereki inyaya yevanhu vakuru vanogona kutaurirana muchitsudzana zvinhu zvakaibva. Kana mati vana venyu muri kuvatendera kuti vatorane semudzimai nababa, taurirai dare. Mwana mukomana ati ndoda mudzimai wangu, musikana akati iye ndinotsamwiswa nenhau yekuti kubva kwandakaita kumba ikoko kusvika murume haana kuzomboteera. Wakapedzesera rini iwe kutenga sipo yemwana? Yes. Aiwa ina ndakubvira ndatenga sipo yemwana. Handiti wapawa kuzvikudza. Yes. Haugone kutorarama uchiti handina kubvira ndakatenga sipo yemwana. Vana vachona uri kuvati ndevako here kana kuti uri kuvaramba vana vacho? Nokuti kana ari wako mwana usingazoita kutengerwa sipo newe uri kuta kutengerwa nani? Mimba wakanga uri kuchipata unhingi kujere sekutaura kwako kuti ndaenda sungwa. Wakatadza kutenga nhingi kana kunyoresa nhingi yemudzimai mimba nekuti wakanga wasungwa. Ko kusungwa wadzoka pakusungwa mwana uyu arapo wakambomubatawo mumaoko mako here semwana wako? Ndina kumubata asi kumba kwawo ndaitoi.
asina ndinokwanisa kunge ndichimuna waendeni unovhura nzeve mwana aiwa asina kuenda kana waenda kwatezvaro kune mwana wako wodzoka usina kuona mwana wako chawaendereko kuchii inengonzi asati akonderura ndomwaudzi wandaita ini chandaida kukubatsirai kutamba tingatambe nezvimwe kana tichiita zvinhu ngatiitei zvinhu tiri muchokwadi baba muchitsiura vana anamai vachitsiura vana handiti makwavo mwana haaregererwa achiita zvimusina basa especially pamwana womwe munhu izvozvo hazvidii hazvinakidzi hondo nechichi zvamakasangana nazvo kana zviri izvo zvamakabatirira pazviri muchiti mwana wangu ina haazviite kuti achatora mwana wako wamusengi ndozvatandiri kutaurirai mudare riri open kuti taurai zviri pasi pemwoyo wenyu so that dare rinogona kufamba kubva pariri richienda mberi handidi mapawanda because tikati mukadzi ndomuda imuchiziva kuti muri kuda kuita zvokutamba nematare hatina kwatei tichienda handidi mapawanda hakuna kwatei tichienda vachimbwanda tati mukomana ati ndinoda mudzimai munokwanisa here kutambira muroora mumusha ini ipapo pakundiremera chapanondiremera ini ndopokudai munomu harisi dambe munhu pakuti ndichabvumira munhu anonzi musengi da kukutaurirai anopindura zvo muno manda musvii ibaba anga asina nguva akabva kopanya-panya mabhaketi emudzimai yangu kumba kurambidza futi mwana wake kumunda kushanda naye chibhanditi chiripa akamona muroora wangu ari kumunda anomudzinga akamona muroora wangu achira mvura anzi gara basa tiri next door nanext door chibhanditi chiri pana musengi chakaoma ini handizvikwanisi rutongo ruri papa anouya kopindira zvokumba kwangu achipwanya mudziyo yangu achipisa mushonga iye muna kutobvumirana todi asi munonyepa murume uyu haasi munhu nokuti mushana handimboite 2 weeks ndichayako kozomangana ndichazomubvunza kutakuti izvinezvo ati zvakati saka muri kuti chii kutozvisiya imi mitai mutongore venyu chete wokuti wana waparadzana chete samaonera ndi kuzvii stendi uyu ndakanoda mupa nomudzimai wako ndakanzi marasirira mwana wangu ariye babayo ndakawapa hoko yawe asi akapindira museki mumusha mangu ko mwana wenyu zvaari kuda mukadzi wake ndati handipindire bazvo mwana wangu kana achinge achida nonga mwana wangu akasungunga kwandiri zvanenge ada iyi ngai amene mseyamwa hakuna kumamba ndiri kunyepera ndotodzoka zvisina mazuva futi ndadzoka muno mudare muno ndikudzana namusenga musenga haite ipapo paagera haite yakutokudzira nyaya yekutora kuti munoona kuda kuvaka misha yenyu ngakuti hamudi nekuti kana musingaite tiudzei kuti isusu pautu hatingavakidzani paukamba hwekuorerana asi mhosva dzakapara haiyo chokwadi but zvinoda zvichitaurwa kana kudai zvanga zvataurwa mune mwana nemuridzi mwana wangu akapitiswa kunzi chokwadi musengi ameno kana musana anoitiswa nokanenge akudawo kuitiswa amitiswa achii hachifaniri kuita zverando
saka nyaya yange itaona mwandu vana vaka ndeyekuvaka vana ava kuti zvisaite random ikasvika paconclusion yekuti mukomana anoti anoda kumisa imba yake, musikana of course mukadzi wese kana paine zvinenge zvaitika zvinokanganisa anotetwa. Ndikatetwa ndinodzokera kumba kwangu vachachiti vamurungai vangu aite hatina nyaya nemiyeni madhara imi achida nyaya yevanhu vaviri ava nekamwana kari pamaoko ako. Yes. Zvasava concern not you. Imi izvozvi tikaronga zvakanaka kuronga upenyu hwevana zvakanaka tinozoona muchivigirana mbukure sizoti yenyu dzembukure nedzindavigirana severe vangu inotonowana sakuriro padhuze hazvitadze ndo zvinobatsira kukura kukuwanirana nekuti kuti aite manje kana asingaiti zvakachiraka inotenga vanhu vasingaiti munovatengesa vana vanodarama kutanga kuta kuti aite imunoite ndibatsirei Chingwanda utora mukadzi wako kana uchida mukadzi wako unopuhwa pekuvaka nababa zvokuti unogara iwewe free life wakabereka nemwana womunhu iwe ogara kubva kwenyu hameno kuti unorarama sei, hameno unoshanda kupi uchidya mari usingachengete mwana. Hatina zvatiri kuita unless mwana wacho kana une doubt naye tokupai order pano yekuenda ku-DNA test, woita ku-DNA test uchengete mwana usingakumbirwe, because mutemo wekuchengeta mwana hatibhege kuti chidai wanga wachengeta mwana ukukumbira kuchengeta mwana wako hazvibude. Mwana anochengetwa newe baba wake. Unoda mukadzi woti ndozotora mukadzi kupera kwaDhisemba, mukadzi wako asi mukadzi wokuti unonzi wakaroora muna November kawo, mukadzi agara aripo kawo, mukadzi agara aripo. Baba varitaurawo nhunha dzavo nasevere wavo zvatinotarisira kuti mukaona munhu achibuda zvinhu achitaura zvinhu zviri open mune yakanaka, because tinowana zvokugadzirisa, because tichizviziva kuti gunun'uno rasevere wangu riri pakati, ininiwo ndiri pakati, mese munozivana kuti uyu hafare nezvizvi hafare nezvizvi. Right, mukagadzirisa izvo zvose vabereki vana vakutogarisana zvakanaka. Ukaona munhu uchirambidza mwana kuti kwanza achererei mvura, zvingaitwe nebereka rinomawo izvozvo kuti usachere mvura. Anogezei, anonwei, anobika nei? Nyangwe akanzi ari pamba pako mwana wako unomuda hameno sei? Mwana iye ndingamuti usachere mvura. Mwana wangu zviri kuitika pamomo donzo guru vana vanga vadzokera nomwoyo wangu inini uyu ndomba 2 weeks dzokuti avake imba yake ipere, asi baba vangu arikaba kutsika kumba kwangu ndisina kuwati uyai kuno avauye asi ndikutokutaurira ndisina kuwati uyai ngakaromba kwani ndasatoka pamba pani. aiwa mani aiwa atikurudzira benzizviyai pakatipenyapa pane kuita mugani wekuti andamu ngatiteererei munhu achitaura tinzwe. kupratizai kuonana. Pane mwana wana ndokuunited pamusoro itaura yambo zvikutaurika muno zvikataurika hazvo patakatakura mutoro wokusvika kuti ndizobereka mwana uyu, anzi mwana uyu umwe wake ari kupi, ende pabvunzwa mubvunzo wakanaka kuti mwana uyu ane 4 months anozikamwa here. Mukuwasha kuti ida kuziva kuti community service yake akaipedza musi wani kuti oneti 3 months akuti handidza kuswera zuro hedzi akapedza community service kuti akadzotengwa kana porridge yemwana mwana yakabereka rivillage kweseta bhako ikoko kana mama katezvinhu samari vanhu vasangu varengwa vashandisa vanhu vanhu
taura isapo kuimba yakati ndachikumbira mupamono redwe usati upedza nguva yedare ndikubvisana vana vamwene apana anzi tingati vanasevere rudo ndo vaviri ava achitopedza nguva yedare yachikwani because isu isape takafurirana kuti ndichiuya nemwana wangu tikuenda kudaro iwe unotora zvakati anditi ingati murume hachati ndari kuti mukadzi ari kuti ndomuona kune kutoti unoitika unzvizi dare ratiri rino harisi kutamba ndagana mbusitaura paya dare guru kana pamomba uruwa musikana kana ari mwana wemunhu iwewe kana ari mwana wako liza regai because ava vakabvawo ikoko atonzikonzi akabva ndikugumuka anzi akuti imi mabereke kareke kupindira panyaya dzavanhu chandiri kuona vabereki avo baba ndo vane nyaya mupamono ivo vabereki avo 1 2 ndimi mane nyaya kwete kuvana safurire vana kozi ramangwana ndere vane vava mati munhu akaiti ari underage saka tichamuitei murimati mukadzi vakanoti mukadzi abvunzwa namambo mukadzi akana ndichadichi murume endikoname mukuzvitsigirirawo futi imi futi mukutsigirirawo futi zvekusaonana kwenyu imimi neawa ramangwana baba kamanja ramangwana rokubatidza ende vana iropa ke ndamjambamwapati ngakwende kudna test iwo kana warambere wana ndiva hauna kuramba ne baba tanda kubvunzai isusu takakurawo ndimwe muri mubereki vabereki venyu aindomba kudza kuti mwana wari kurorasi nditi musakuvanane naye banasi ndinemi naye ndiri uyu ndaona ndizvo ndiye mudzimai wanyana zvaimboitika mumba kwenyu nemo tisaite emotions nomwasiriwo pavana vedu ngokuti hatina ramangwana rinovavaka ane mwana ari mwana umwe munhu saka mangwana chete achiramba chikuita vana achiramba ita vana anomgaturane zvenyu imimi kunetsana kwenyu zvisapindire pavana ngozimbevawo vana muchikura vakasangana nazvo maita basi ndanga ndichifungidzira kuti vachimbwanda vasenge vauya paposition yanga ndiri kuda nekupevha way kudaro kuti tiwane mafambiro chakanaka chinongovakika kana nguva yakwana vari kuti iwo iye zvino ndinoda kuti ndipe mwana wangu 2 weeks dzekuvaka imba yake otora mudzimai wake vogara pamba pano chandisingade ndechekuti severe vangu vasvike pamba tisina kuvadana izvo kutaura kweshungu dzekutaurirana kwevanhu vanenge vari kubva mumatukano nemukurwadzisana tikatarisa nyaya iri kutaurwa panapa yekutemwa nekuita sei zvinoshungurudza pisirana mushani kudini munenge pasvika paextent yekuti zvinhu zvacho soka zvinenge zvakaoma aniti asi chatakuda kuti tiende iway forward vamusenge vachimbwanda vari kuti 2 weeks kuti mwana wangu avake imba pandakamunongedzera ukoko pavanofunga kuti kana mwana iye agara ipapo vagarisana nemukadzi wake nemudzimai wake vari ipapo hakuna zvipomerwa imamborapidzwa kuenda kapanoona pamukwasha nemwana wenyu but tichienda tiine mashoko akanaka zvinenge zvakanaka vanhu vakaona kuti mwana wangu handidi kuti adai anoitirwa neimi baba vangu hazvirambidzwa kuitira mwana wako chakanaka handiti chatisingade inhau yekuti munhu kana apinda mumapekisi evamwe zvaanotonga ari kumba kwake orifungidzira kuti anofanira kuti atonge zvekare mumusha woumwe kutemwa kuti tendera handiti mapawa
tikangoziva chete kuti munhu akabereka mwana musikana wabereka mukomana, ukabereka mukomana wabereka musikana, tatopedza. Tinavo vana vasikana, handiti ini chinhu chandisingangoda bedzi chandinoti handidi kuti mukwasha agara achiisa ruoko pamwana wangu, gara vachitemana, arumwa mukwasha, nzeve yadambuka, dini vachipanana maronda nokuita izvozvo ndo zvandisingadi chete, kwete zvokuti vari kudyei vaitei pamba pavo, handinei nazvo. Saka vachimbwanda, endai muite sekuronga kwenyu, handiti munhu pausingadiwe ina handisvike ndo mutemo wangu. Hameno vamwe handiti, kana ndikati handikadzi handidiwe, vanhu kutaurirana kweshungu kunopera, vanhu tototanga kufambidzana zvakanaka. Saka vamusengi mwana kana aberekwa haasisiri wemunhu. Mitemo yenyika inosanganisira mitemo yemadzimambo mumatunhu mavo, mutemo wasabhuku muraini make, mutemo wavamusengi pamba pavo, ndiyo inonzi mitemo yenyika. Iyoyo ndiyo inotipa kuti tirarame, handiti mapawa, ndiyo inotipa kuti tirarame. Mwana tikamuda zvinengei, but ngatizivei kuti by the end of the day achanga ari mubereki. Mukamuda maningi anopa achitambura mwana arapa, ndoda kukuudzai nokuti imi muchafa, handiti anopa achitambura mwana. Mwana haadi kudhedhekedzwa, kuchirererwa mutirei sechingwa. Mwana kana aberekwa ngaadzidziswe upenyu. Mwana kana achemera chaachemera, musiye apinde machiri, musamukontrole, musamubatsire. Handiti mapawana, odzoka mwana ndo paanobvunzwa. Ndizvotaura chivanhu, anobvunzwa odzoka mwana. Vachimbwanda 2 weeks kamba ikako kanenge kamira, haukwanake 2 weeks kane kamira kamba ikako. Pozoita imwe 4 weeks inozovakwa, vanhu vari mukamba kavo kavakwa, ikakunge 2 weeks kana kamheno kanenge kachivakwa zvechirudzi, inovakwa imba inodii, inopera, vogara pamba pavo. Handiti pamusoro wemba munhu ndofunga vanhu vatakaneka kuona pandati musengi ngasauye, handiti handisi kutaura kuti ngasauye, ndiri kutaura kuti ngasauye nechallenge yehumbimbo pamba pangu, vana vavatsaife wadzokera ndisina kumuti huya. Kana achiona dzimba dzevanhu ngati apa papa paninga anyere dzimba dzevanhu kwese ikoko ndabvako. Taura chivanhu chaicho kuti vanhu hatipanane mhiko tichitarisira kuti vana vedu vanofanira kunge vachiroorana. Chinonzi kuroorerana kufambidzana, handiti ndokunonzi kuroorerana. Nyaya iyi ndasingade kuti irebe zvairi kutoda kutondiitira, because ine vanhu 2 vatapa mukana kuti vange vachitaurirana. Tichibuditsa vanofanira kunge vachibuda mairi. Inini ndinotenda zvotaurwa nevachimbwanda, iko zvinovagadzisa muromo wavo, vanyatsotaura semunhu. Inini handisviki pamba pavachimbwanda ndine umbini, ndotozivawo kuti baba pamba pavo, chero pamba pangu futi ndibaba kana tichiwirirana. Asi nyaya iripo ndeyekuti mwana, imi munavo vana vasikana, mwana musikana akatorwa akaenda paanenge aenda akanogara, unotarisirawo chakanaka uchisapota. Asi kana akatorwa akagara ozodzoka ogara futi pamba, hapana anomutevera, zvinokurwadzai. Saka pakunovhunza dzimwe nambo mune mavhunziro amune muchita nekuti mune muchirwadziwa. Uya ona sekuti une mavhunziro ekuda kuchalenja,
nyambisirwa iwa usuda kuchallenge unoda kuti muonesane vanhu apa ndoda kubatsirai yeah. vanhu kana maroorerana kana taakutaura maprocedures ekuroorerana pane chinhu chinonzi munyai. Munyai ndiye watinofunga kuti ndiye ngaapiwe basa rekushanda basa rake. Yes. Rekunzi enda kwavachimbwanda undibvunzire kuti vachimbwanda vari kufungei nenhau yemhuri yavo. Yes. Sure. Ipapo pakazodai ndanga ndichiti ndichazodai. Handiti tikaita unge tiri kuita mahumbwe atina kwatiri kuenda. Handiti makwawa. Vanhu ngatiroreranei nezvishoma zvatiinazvo. Ndo zvinotipa kuti tive vanhu vanoremekedzana. Murombo munhu haafi asina kufa, haavigwa asina kufa. Kunzi nokuti murombo ngaachingovigwa, no. Anototanga arwara, kana achirwara ofa tomuviga sezvatinongoita vamwe. Saka ndaandichifungidzira kuti nyaya yenyu yezvino ndiri kupinda pamapeto nayo ndichiti makambenge pabiswa zvanatsvakirai kuno here. Hongu Mukwasha anozikanwa. yes. Ipapo handirambi akauya $40 ndikamuti yakwana sekuti inini ndaiona kuti mwana uyu haana chaaiwana. Ipapo ndinodayira kuti hongu akauya $40 akandipa. Very good. Achiti ndini ndine mwana wenyu. Chitorai mwana. Mai kana vachida mwana wavo sekumubereka kwavakaita kumuda stereki. Ivo dai vakadiwa stereki namai vavo vangadai vasiri kumba kwenyu. Namo mahard times avanosangana navo vari kumba kwenyu. Handiti vakaanzwa mai vavo vanototi mwana wangu ngaadzoke. But vakashingirira kusvika vabereke vana musha menyu. Handiti kuratidza kuti munhu anenge afuratira zvekumba kana kusapiwa mukana wekuti mukangoti tanganei nemurume watodzokera kumba kwenyu. Musavhure madhozi iwayo. Haadi kuvhurwa. Anopa mwana kuti apate, agopa mwana kufa achidya nhopi negoko, agofora mumaraini umu dai vachimbouya kuma6 voona chinonzi upenyu, kuti upenyu huri kuraramwa hwakaoma sei. Handiti kana vari kumba kwachinzi urutsa chibage uende kuchigayo, urutsa chinhingi bhuti vagaye chinhingi. Upenyu hwo hwakanaka, ngavaudzidze vagoita zvavo pamba pavo. Saka kana tawirirana vana voenda vogara kumba, vagara kumba vatsigirei sevabereki. Handiti tikangoona kuti mwana wangu ari kufamba asina kupfeka bhutsu dzandogutsikana nadzo semwana wangu, ndinongonotenga. Handiti mapoa tavo vakwasha asingazoti foni, mwana mukadzi anotengerwa foni. Handiti but ndotenga foni inini ndopa mwana wangu. Unowana mukwasha ainayo foni yawatengera mwana wako iyoyo, ndizvokumba kwavo. Handiti kuti usabate foni yandakafonera mwana wangu. But chandisingade manje ndechekuti ndikafona foni inodairwa nemukwasha. Handiti ndichinotaura nemwana wangu foni yodairwa nemukwasha, mangwana yodairwa nemukwasha, kuti ndaikumbirawo kuti ndimbotaurawo nevaridzi vefoni iyoyo. Handiti mapoa unenge uchivaka chakanaka, uchiratidza mukwasha kuti aiwa zvakanaka ndezvizvi. Kana ati haana foni ndoti kumudzimai wake chimupa iyoyo. Iwe chitora iyi yakaina mamai, mama ndavapa iyi. Ndiri kuedza kuvaka ukama nekuratidza mukwasha kuti chakanaka chii. Mukwasha anosumudzirwa nemi vamusei mwana wenyu. Mabatirwa angatoitwa nababa vake anotosiyana namama amunomubata nawo imi. Handiti mapoa because ndiye ari kuchengeterai mwana wenyu. Asina chaainacho ichocho anotosumudzirwa nemi, kwete kurwisa mukwasha mumusha, kwete. Saka ndoda kupedza nyaya yangu nhasi ndichiti 2 weeks kubva nhasi imba inenge yapera.
ndopatinotarisira kuti tinzwe ripoti kubva kwamuri vamusengi kuti mwana akazoenda kumurume wake. Handiti ndizvo? Ndopo tochiwana pekudii, pekutangira. Taane picture yezvinhu. Vativhurira vachimbwanda kuti in 2 weeks time tinenge tavaka imba yemwana wangu ogara nemudzimai wake. Zvakati zvakazodii zvikadii. Kutaura kweshungu dzemumatare zvese izvozvo zvinosvika pazvinodii, pazvinopera. Saka nyaya yedu nhasi ndi31 kuratidza kuti mwedzi wapera. Kana tichitaura zve2 weeks tiri kutaura zvekubva musi wa1 kusvika musi wa14. Handiti mapawana. Saka tinotarisira kuti 15 16 tinenge taane musha wokuti mwana agare. Kana vachinorima wona yongo uri kuno bhegi rako refertilizer repasi repamusoro iyi mbeu yako iyi ende munodyara nemukwasha. Ivo vachimbwanda ivo wanga uchita zvokutamba kana anga ari kumakomba anga ari kupi bhegi rako refertilizer mbeu yako iyi panhu penyu pekurima chiri mari kwete kuipa vana musha wokunge takuvaramwa kuti ngasuduruke pandiri noku aiwa mwana hanzarwo. Mwana nyange akutadzira anorumurwa pamusha achiratidzwa upenyu ndokuti akure. I think nyaya iyi ndoda kuisira pano tozochiona pekuitangira kana zvatiri kutaurirana pano zvisina kudii kuzadziswa. Pamusoro imam. Ndikaidiwedzerei. Bija. Musi wandaenda kumba kwaMusengi. Tichiwirira. Wamusengi. Inini ndichabvisa ngo. So zvandakaitiona baba wangu. Yokupa mwana wangu. Tsvakirai kuno $40. Tichiwirira. Ndoda kuti abarama. Chona Wamusengi, mukaona mwana wenyu auya pano zvisina tsaruka. Sezvakaitwa semazira andozvita munomudzora kumba pano. Yatopera pasina maposti angu ekura wakaitwa mwana. Yatopera pasina maposti angu. Inzwai vamusengi. Isusu iye zvino kuti pachivanhu chapo munhu anosungirwa inoitwa sei. Inzwai vamusengi. Iye zvino kana tati chinzwaika inini handinoti mutima wazotongwa kudarika mozotonga ini. Ndiri kukutaurirai nyaya yakanaka zvokuti tiri kutanga tavaka nyaya yekuti taakuzorera vana mumusha. Handiti imimi satezvara handiti makutaura zvinhu zvenyu kumukwasha. Handiti dai ndiri ini ndiri kuchaja roora rekuti vana venyu vati havadanane pano hapana chaisara chenyu chese zvese taikupai. Wakabereka mwana nemunhu damage zvakazodai. Wakabereka vana vakomana vangani 2 so zvakazodai. Saka apa zvakadai chakazodai zvakati. Saka iye zvino nyaya yatapindira kudare ndeyekuvaka musha tadzorera vana kuti vave nemusha tigowana mukwasha wokutaura naye. Handi ndizvo? Mukwasha kwawakanga uri kujere paya tasungisana paya mwana vakazoberekwa ndakarasikirwa nemari dzangu dzakadai. Zvinowanikwa pakurodzana zvinonzi zvibinge. Handiti ndizvo? Tinotarisira madhau ndizvo tomana mamuti